Mureda nezve. Ndio tiri kuda kuchinzwa manje. Mureda nezve. Iberia. Ndio beria rimwe chete iro. Itua rakasangana apa. One beria mese beria. Iro riri. Saka nirikana riri beria anenge asipo umwe vamwe vakupiwa varipo idzo. Iklabu imwe chete. Ngaiparurwe tinzo. Saka ngaiparurwe. Wapuwa mareda rezo. Pamusoro vatsiki. Inini ndakanzwa shoko mazuva sakani namata. Taurisa itinzo. Inini ndakanzwa shoko rekunzi masungwa kwamambo. Zuva rauya nesu. Saka ndati kuti ndiregere kuuya azviti. Makanzwa nani mai? Ndakanzwa namai Mvini. Andiri kuzoona Jube. Ndakakubata foni yarini kuti ndaunotaura kuti dare ramusi wa10. Ukataura zvekuti wazi mazuva makwaita mazuva mangani uchibva kuti waenda kubhowera. Ndikati ayo wari kudzoka ndowatoti dare ngatiite musi iwoyo. Uchibva kuenda nezvo. Iyo imwe nyaya yekuti kusvika kweinformation kwaavava yakasvika late handiti ndo chichemo chamii nacho asi mari yedare munounza Izvozvi zvani. Pindura munoda here kubhadhara dare munounza here mari yedare Ndinounza. sa muri kukumbira here kutongwa kana kuti muri ngoti mozotangira pamune mabhadhara Ini ndandi kuti kana tatese nevamwe tozvona. aiwa zvemamiriri vamwe zvenyu because imimika avari kuti vasunga imimi handiti vatosungawo futi vamwe pane imimi vasina kutodi kutouya saka imimi muri kuzvimirira nokuti masunga muri mega. Ndandi kuda kuti ndinzwe kuti nyaya yacho ndii. Saka mozodii Nekuti aiwa handina mari. Mozodii kana manzwa kuti nyaya yacho ndii. Kuti aiwa kuti chikonzero chacho ndechei chandasungira. Kana manzwa mozodii. Kana zvichiita kuti ndozotsvaga mari ndobhadhara. Saka kana musina kuzvisingaiti hamuzotoda kubhadhara. Ndosaka maona tichikubvunzai mubvunzo nekuti chinoitika maika mukasungwa kudare edha mune mhosva kana kuti hamuna handiti zvinoonekwa nedare imi munobhadhara mari yedare pandakubvunzai paya kuti muruda kutongwa here mozobhadhara kana kuti modii handiti muri kutenda here kubhadhara mapatsenga tsenga saka maona mibvunzo ichiramba ichitonga rudii. Isi toti munhu atatonga anofanira kuappreciate kana asina kunzwa nenguva semataura maita tatokasika kuzvinzwa asi patozobuda rimwe ziro kuti zvoni makatopuwa masamoni kudhara imi zvoti mamitokodza kuti mune nyaya iri kudare. Asi mazuva madhezi. Pamakambopuwa masamoni ndeyekudhara haasi yekuti nezuroba ipapo pacho maida nguva musina mari. Aiva taiuya katine mari. Saka makaisepi mari yacho? Mari inini ndina baba handiti kana iri beria ndeyababa. Saka inini ndoda kuziva kuti ndakasungirei. Zve imi muri kutaura kusiku zvekuti tati imimi kana mukanzi hamuna mhosva handiti kana kuti mune chizvinobuda mudare asi kana mukasungwa imimi kwete kuti baba imimi mukasungwa munobhadhara makamirira zita renyu kuti ndimasungwa hazvinonzi baba hazvinonzi mwana wenyu handiti ndozvirunzi mari yedare iri kudiwa yenyu kwete zvoti kune vamwe vandinavo kana kuti imimi manzi masungwa imimi saka zvimirire zita renyu ndoda kuti zvoni mari yedare iri kudiwa kwete rababa kana kuti rani. Ndinobhadhara. Unobhadhara rini? Kana ndikanoswera mangwana ndikanotaurira baba vanondipa. Mari yedu ino yarini yedare? Ndopatinoda kuti mupurisa anofanira kutotora mari iyoyo pamuriro bhozi apa judgment yenyaya hamusati mainzwa asi chinoda kutanga imari yedare. Saka isu toda kuti zvamune mati muri tipa mari musi wechina kana musi weFriday zvikasaitika maakusungwa nenyaya yekuti makanyepera dare. Saka mupurisa achatouya kufamba achikusungai. Saka inenge mari yemupurisa kuuya nenyaya yekunyepera dare. Saka ndoda kuti mupupure mega kuti mari yedare nditonge hangu. Mari yangu ndounza musi wakati. Hangu ya wakatarisa wakafungatira mambo tasai kuna mambo kuno kwete kutarisa kusaidia. Ndokumbira kuti nditonge. Mai mufungatira mambo kutarisa mari. Ndogona kuti zvinoda zuva. Zvinoda zuva. Kana china dara hanzi nditonge hangu china chinouya
inini ndino mari yangu inouya yedare. Yanzi ndingari 16. Murikuita nazvo kuti musi wa 16 mounza mari. Ameno dare kuti rikutenda ndimotonga here. Ayo ngaitaurwe. Nyaya inotonga. Kana iri nyaya yemari ndobasa redare rinoano vakasamoni vakapuwa simba rekundosunga muda nhasi. Saka nyaya yenyu yapinda mari inoda kuti inofamba kunopa mufundisi vanozotipfuura kuti Musi wa 16. Hey, mafoni. Pamsore wadare. Isu tiriwe bheria yebanda nyeche. Isi takasungisa wada. Takatangisa bheria yedu yegore rino musi wa 6 January. Takatangisa bheria yedu takatanga nekuita ma-election kuti titange nekomiti chinawo wese wowani watasungisa. Tadaro panotowana vamwe utori nezvinhano mubhera rimweni asi wakangoita. Taita kukanda mari yedu. Takanda mari yedu. Mutemo wedu unoti mari haichengetwi nemunhu, mari inokwereterwa. Vanhu vakakwereta mari vese. Daiwo watasungisa iwo wakakwereta mari. Chakatozichishamisa ngechekuti icho taakupinda mwedzi wechipiri havana kuuya. Mwedzi wechipiri havana kuuya. Mwedzi wechitatu iwo mwedzi wapfuura ndokuti akati vakomana vanhu ava vachazotibamba. Ngatiendei tindorepota kwachangamire kuti vanhu havachadi. Mutemo wedu waiti munhu kana achibuda mberiare anobuda asina chinhu, asi wakaenda nemari yedu. Zvakare mubheriari medu isusu hatibvumiri munhu kuti aite mabheriari mairi. Ndofunga ndiyo nyaya yedu yetinayo panapa, tichibuda mari yedu yawakaenda nayo yebheriari. Zikazi kune vamwe watakanga takachengetesa mari yemabhokisi inoita $100 wakaenda nayo. Saka tikudawo mari yedu idzoka. chitaura izvi Ava vakaenda nemari iya. chitaura izvi chibva mati ava chatavasungisa ndichakati vane mari dzedu dzakadai nedzimwe dzavakazodai Ava. Seritara anogona kuti basa ndipei avo ngaataure peawo ndimai guru vari kunyara kutaura. Pamusoro iyo chipo mazuva rimwe $100. mukomana Chipo mazuva rimwe $100. ndiwa Chipoti 2 kg rice ne 8 kg sugar. 8 kg sugar 8 kg sugar. 8 kg Sugar. Maizi 1 kg. Hapana pakastate 100. Mberi panapa. Muri kudare kuti muri kudare makamira muri kukwera kana muri uko moenda nogara. Achisi kuda kuti imbuya mazvinzwa zvataurwa. iyo maizi pambi Hanzi mune $100 nemakeji mangana eshuga 8 kg, rice munechi 2 kg. Ndozvanzi tiri kuda. Mutemo wenyu wamakawirirana mubherial hanzi hamutenderwi kuita mabherial mairi. Kana munhu akubuda mubherial anobuda asina chinhu. Ndozvamakawirirana. Vane bhuku racho varipo iri. Zvikanyorwa.
Aiwa ivo vano gawafamba ichi achitaura henyu mimi ndima mune nyaya bhuku ranzi riripo takuda kutomira kana mapikisana naro werengo pamusoro yevadada inini ndiri mukadzi pangu yakajena hongu zviri kutaurwa izvi ndizvo asi muridza ane zvinhu ndiri chadisipani ava vamwere mberi ndo wetinotoshanda nawo zita kuri kushanda zita kanyiwa ndiri ava iri kwandira richard ndirani Richard asati akambomona mberi yatinehama rina richard menda kubheri handizvo asi mimi zita ramakanyoresa nderenyu ndera Richard aiwa zvo handi bhuku riripo here akakwereta mari werengai mamembers acho tinzo motitaura kuti ava ndo avanonzi ningi kuregista revanhu venyu handi werengai mazita evanhu ari muregista menyu mazita evanhu hatisoda mazita evanhu vane nyaya but toda mazita evanhu vese vari mubherial mubva mataura kuti ava vanonzi ningi ndo randaverenga apa chairman wedu ndi Aisharimani diedzesai chairman Aisharimani wachiteedzerwa naChristine Zifani wamwene wavo mai waRichard ndio muteedzeri mupurisa ari Margaret Zifambi ndiye mupurisa. Umwe mupurisa wedu ndeAngelini Mutambashura wari apa. Wapi? Alright. Umwe mupurisa wedu ndi Igafara awarupa. Alright. Umwe mupurisa wedu ndi secretary anonyora atakasarudza. Zifambi. Zifambi awa nzime. Wana vaisi wao. Vaisi wao awanonyora naye. Timaita kuzwa takuzo Zifambi. Ndimainini we awa. Wari wese we kwa Zifambi. Ndo komiti yedu yatakasarudza tiri pamwe chete muna musi wa 6 January. Vanhu vacho paridiwa vanhu memba yevanhu vese vemubhuku memba yevanhu vese vebheriya yedu Shingi Mupotaringa, Saba Mupotaringa, Aleni Mupotaringa, Leonard Miripiri, Love Mo Miripiri, Jacob Miripiri, O Miripiri, Aisharimani, Manuel Mpika, O.K. Zifambi, O B Mjanja, Richard Zifambi, C Mugocha, Nefa Zifambi, Tendai Zifambi, Clifford Zifambi, G Gao, S Gao, Elo Sarchera, W Wero, Obet Wero, Anton Zifambi, Tau Zifambi, Family Machekeche, Tafazo Machekeche, Tetema Chekeche, Esther Winga, P Mugwini, Edias Mpika, W Tarwinga, E Gavara, P Gavara, Z Gavara, Lisa Weru, Ageni Miripiri, Shingi Mupotaringa, Ivanzi Gavara, Saba Mupotaringa, Tafadzwa Zifambi, Welcome Zifambi, Betty Choromani, Patrick Mtutu, Paul Miripiri, Kudacharimani, 46. Avari tsara vanonza. Chipo mazuwa rimwe. Chipo mazuwa rimwe. Ana ni manzwa Richard.
taura. Pamusoro pamba pamusoro. Iyo dati nditaure chinojekesera kuti tisati nyasonzi. Bheriya idzi ndedzemadzimai edu. Ndo airegistered bheriya. Ngei pakanyorwa mazita manzo achinzi ero saruchera ndini. Asi wakati ngatise mazita eyi iwarume tinyore mazita eyi iwarume asi ari member present member mudzimai. Makazvinyora ero. Makazvinyora kubumbiro. Kana makazvinyora kubumbiro ndizvo ere makazvinyora kubumbiro. Endai pabumbiro muerenge zvamakanyora. Bumbiro racho toda kuziva kuti pamwe zvimabumbiro zvisina kurakadhindwa. Rakadhindwa. Rakadhindwa. Kana rakadhindwa tinoda kunzwa zvamakatendera. Endai pamuri kutaura pamuri kupoinda tsigiro tsvagai pane statement racho munogona kungoerenga henyu rese but tinoda kuti pataurwa naavo pekuti takati vakadzi. Bumbiro redu remutemo. Bheriya yedu zita rayo inonzi Bandanyinji, Burial Society. Mutemo wekutanga mubheriya medu. Mutemo wedu wekutanga mubheriya unoti tinobatsirana nevarume wedu mubheriya kuzondobika chete. Asi mutemo wedu webheriya ndeye wakadzi. Tinobatsirana nevarume wedu kuzondobika asi mutemo wedu webheriya ndeye wakadzi. Kana tikapa munhu mari yekuchengeta yemabhokisi kana imwe mari yemagrosari, mutemo wedu unotaura kuti kana ukanga wakubuda mukati mebheriya iyi unobuda usina chinhu, unodzosa zvinhu zvedu zvese zvawakatora. Patopera chimire mirai kana pane pamwe panozotaura ndofunga zviri kuerengwa apo ndozvakadhindwa mbuya zvatari chitsvaga tisu tiri kuerenga pati kuti zviri kuerengwa apo hamusugutsikana nazvo here tikupei muerenge hamusugutsikana nazvo mopuwa bhuku racho muerenga here mutemo wangu apo pekunzi bheriya tinobatsirana nevarume vedu pakubika chete asi pekuti bheriya ndeyevakadzi ipapo tanga tisina. Aiwa asi zvakanyorwa pasipa munotaura kuerenga zvisizvo here. Aiwa ndiri kutaura kuti panga pasina pakanyorwa iri rakadhindwa kairi hanzi vapei vada kuerenga kana vari vakazowedzerera. Aiwa vapei vaverenge vapei vaverenge pamuri kutaura vavhurai kampo vanopaziva pamwe vari kuwedzera dedzesa henyu kana muchiwerenga tinzwo. Zita rebheriya rinonzi Bandanyinji Burial Society. Takabvumirana kuti mari takabvumirana kuti mari yejoining fee $100. Munhu anobvisa pa6 months anenge apedza. Kana asati apedza pa6 months dzikapfuurira zvinoreva kuti akawirwa nedambudziko tinomupa mari yake iyoyo. Asi matangira musoro mangoro watatangira musoro tadwe muwaratidze chete pamakanyora imi vawerenge ipapo pamawerenga patati chida munhu akapedza 3 months asina kubhadhara mari vanongedzereka nepama achekwa hapana chichemo. Kana munhu asati abvisa joining fee akawirwa nedambudziko hapana chatinomupa. Nguva yebheriya 8 o'clock. Nguva kana paine rufu tinobvisa 5 liters yechibage pamunhu. Hapana anomisa bheriya kunze kwerufu chete.
nemusangano foniyo inoitwa burial inoitwa Friday yekupera kwemwedzi. Kwete munhu akakwereta mari anobvisa pa3 months, akapfuurira anobvisa $5 fine. Memba yeburial inofanira kurara parufu, asina anobvisa fine. Anobvisa 50 cents akarovha dhora, anotaura 50 cents, anosiya uniform 50 cents, kurara parufu $2. Mari yeboxi ichapiwa munhu $100, vadzidzi vadiki 50 cents, vakabuda hatichavari mubheri. Mwana wememba anobvisa $80 joining fee. Mwana anobvira pa2 years. Mari yeboxi inoita 50 cents, $50 kusvika pa10 years. Vari pasi pe2 years anopiwa $25. Zita reburial kubatana. Burial yedu ndikuverenga zviri pano zvatakanyora kopasira pandasira kozvamaverenga nezviri zvipi zvipi zvacho ndo izvi unzai kuna handiri ndopa mavhura pane chidhindo muri papane ipapo pawandipa ipapo ndopawandawe ikoko ndapiwa ndakapindwa. hakuna munhu anobuda pauta kuerenga wabva wawerenga apa mobva maenda panaidi apa pane mari dzakakweretwa pada kuenda pakanyorwa zvatiri Anobvisa parufu, hakuna munhu anobuda burial achibuda zvasiyana. hanzi unzai kunotoerenga ipaya ipaya secretary ndiye anozwa manyorero ake. right ayo papa musachika kupataura kwete chidhindo ba pane zvinhu zviri papa zvirukadza zvirikuti titi kana neniwo ndimiro kuona tarisai apa hani mutarisa bhuku iri muri kupaona komiti yacho handi muri kuonawo veburial maone veburial mapeji ratapatavhura patatanga ndeapa peji ratatanga ndeiri handi muri kuona peji iri muri kuona peji iri zvarakaita right manyatoriona mese tobva tavhura toya panere pano paseri apa iri tutarisawo kapeji iri rakazonyorwa here tirikubotaridza kuno kuti zvinyatsobuda
panga pakaedherwa ndinokuda kuerengesa nyisamu pakaedherwa chete. Hanzi kana munhu akati akubuda bheriyo hapana chaanobuda nacho, chaanopiwa zvakaitwa statement pamusoro pacho. hanzi hakuna munhu anobuda mubheriyo achibuda nechaakachengeta. ndozvikwedzi zviya ndozvimwe ndestatement zvimwe iri pamusoro asi manje kutora zvichikwazi zvamwari chaizvo izvo hazviwaniki manje pakunyora bhuku. Kana muchinyora bhuku remutemo rikadai so manje hazvichatoiti. Kana mukaenda kukoti chaivo yamuibudirisiyana because ndikatasa chidindo chinotora ika pakanyorwa yeblack apa chidindo chachapo because demakanyora apa musazonyora muvendera makazonyora rakanyorwa uko saka makanotisa chidindo ichi kuzonyora Lazi pakanyorwa manje nepakanyorwa kumasuro ini inotosiyana. Hatitodi zvinhu zvakadaro. yakadhakwa statement kana mastatement 2 aya hapo sati ataura nyaya yekuti pachidhindo makazonyorawo wozi kunyora pachidhindo chidhindo chatodhindwa monyora zvimwe zvinhu hatizivi kuti mune muchida kuita sei izvozvo chete izvezvo iyo inozototaurwa yega iyo kuti mimi mungati padhindwa imi munoedhera bheri yawo yese mowirirana kuedhera. Alright, mira parikudiwa neava patinofamba napo handitika zviri pajekerere handiti muri kuamba apa sama pakanyorwa apa handiti pa18 muri kuerenga chete pakayapa zvawakanga wawirirana kudhara. mundisiya hangu apo yaipapo siyai tuti apapo apo bwezi hatinawo padhindo endai pablue panguva zvichingwa chikudhiskwa tichichika zvinonga basa renyaya yedu kutova kuti statement dzavo dzakutodai dzadzima munyaya pakuverengwa statement yekuti burial ndeyevakadzi ipapa apa hapana kunyorwa apa tinoenda papakanyorwa manje ipapo Dhindo chiri pakona mukavhura peji mutemo wacho watinongomhanyira ndewekuti ibheria vanofanirwa kusvika panonzi munhu anozobuda mubheria kutanga bheria after long. Inini dzandinoziva vanofana time yekuti ukajoina bheria une limiti inotaurwa kuti kuzobuda kuenda kune imwe bheria zvinenge zvaane period yakadii. Ukongoti makabva nhasi 1 month time unobvumirwa here kungobuda mune rimwe bheria uchienda kune imwe izvezvo hazviiti. Mambo pamusoro sekutaura unoita pamusoro inini ndikafa nhasi ndikafirwa nemukadzi nhasi unopona handivati varume ndo varimo ndikaroora ininika unojoina ngei uchijoina nekuti mukadzi ndiani zita ririmo ngatibvunzanei tese makazvinyora here zvirimo kana asi zvozvo wakatozvi experience wachitowitnessa zvichitoiti isusu edu nyaya ika ichurabazi pakuti pamamabvi eblack ndipane nyaya maningi kuti zvakanga zvirimo here kana kuti zvava zvisimo vambopadaira pamusoro imako pamusoro wadai mutemo webhuku iri parakadhindwa richiuyiwa naro mukati mekomiti yedu handimanzwa kuti gore rino takasangana musi wa6 tikachinja komiti
kana munhu ainyora apo akaregera kuya kubheyiri iko kuruda kundonyorwa bumbiro rekuti wanhu wauya wadhindise. Kana sekretary anga ari uyu vaisi wake ndiye anonyora handwriting haidiba haifanani. Ndopanoda kutaura kuti pane chidhindo pakuita kunge kunzi ballpoint yanga iri yeredhi, isu mubheria medu tinoshandisa black, tinoshandisa red, tinoshandisa blue. Ballpoint iyi ikatoramba kutonyora yazvinei kuti zvida kuenda kupi, tinotsveta isi kunyora tonyora neimwe peni. Mutemo wedu unotaura kuti webumbiro remutemo tinochinja mitemo gore negore zvokuti bhuku ratopera. Ini panduba ndekuti tinochinja apa paitwa signature yamoyo yaverenga. Yes. Mozochinja tinowedzera pasiki pachidhindo chatoiswa pachidhindo ichocho. hatichinji ipa tatikomiti apa ndo pane nyaya zvenyaya yenyu. Mirai togona kurasika, togona kurasika. Mirai mbuya, mirai. Nyaya yenyu munogona kurasika, but nyaya yenyu iripo. Anditi nyaya yenyu yakaifamba zvakanaka, anditi ende nyaya yenyu iripo. Paita challenge ndeyekuti dare rino iri ndo rine chidhindo ichi, anditi pakaiswa chidhindo ichi pane zvakazonyorerwa mukati, anditi zvese zvamuri kuona ngezviruda nge nyaya yenyu iripo. Musanetseke zvenyu, ichatongwa sezvairi. Chikadzo chine dare chiri kutovhiringidza dare chatotiwo dare togara tombochinja mafambiro. Inyaya yekuti pakadhindwa chidhindo namambo pazoita zvimwe zvanyorerwa. Chimbotenda kuti ndimi makazvinyorera here, ende right yekunyorera apa makazoiwana kupi? Pamakandari kwa mambo pichotara mambo tazoedhera kana kuti muruti iri tatopfuura stage iyi ituda kutonosvika zvinhu zvatakututsira zvokuti tichada kutoenda kunodhindisa takutonyora pane rimwe bhuku iri takutorisiya, asi takangoti zvoda kuzonyorerwa zviri neapa munyatsotipa kuti zvakamira sei, nokuti isi tiri kuona zviri pachidhindo. Kana mudango zvinotisa kuti wedhiri parakanosvika pachidhindo apa rakabva raramba kukwana richibva radzoswa kwaunyorerwa apa, dai ranga risiri ranga rirongokwana rikadai rangopfuura nemuchidhindo imomo, anditi saka izvi kunyatsobuda pachena kuti zvakatutsirirwa zvokuti handwriting inosiyana, zvishuwa yakatosiyana. Asi apa mukatopatarisa uyu chaanopiwa muda kupaona moyo chimbopfuura ipapa mapfuura. Nyaya yenyu iripo, hatisina yasiiwa ba, nyaya yenyu iripo. Taura henyu isusu tauya kwamambo tichidhirisa mutemo. Mambo wakati munowedzera kana paine zvimwe zvomune mazoda kuti makazvisiya munowedzera. Kana mawedzera munoita sei? Epapa hona kuti tipasira kuti munodzoka. Alright, ndoda kubvunza kuri kuwedzera izvezvo makazviwedzera gore rapera here kana kuti gore rino? zvakatowedzerwa ipapo kudhara kwakabviwa kuno kwabva zvawedzerwa, nekuti mabhuku edu isusu haagari nemunhu. Mabhuku edu anonobudira pabheri onyorwa abva atopuhwa munhu ipapo kuenda nani nawo, saka obva atoendwa nawo kwete sekretary. Sekretary haabati mabhuku zvedu, anongobata paanotopuhwa ipapo onyora zvopera. Mabhuku edu haagari nemunhu zvekuti tikati akanotiedzera. Ngatichimboti zvibumbiro remutemo zvabva zvarambana kuenda nenyaya papa uko kwanga kuchitaurwa register uko tanzwa zita remurume handitika kutaura kuti wangu vachitozviziva kuti zita remurume ndori yapo, asi zvikwereti zvataurwa havana kuramba kwese uko, asi ngoti bedzi iwo ati inini handisi yechai angave ari pano, muridzi webheri yamurume wani wangu ndiye akanyorwa. Ndopasaka kuti bhuku richitobuda nekuchizoda kutsvaga kuti bumbiro renyu rinomira sei, saka tadzoka zita ravo ava harina kutaurwa, harina pane rimwe. Saka takuda kumbodzoka, takuchidzoka munyaya yatanga tiinayo. Ini ndine kabvunzo kanoti zvaikweretesa mari dzataurwa dziya ma100 nedzishuga neiraisi rimwe racho, mai makanga muripo here paperi apa mukapuwa mashuga nemaraisi nemari? Makapuwa here?
haasi murume akati imimi chiendai kubheria nhasi munobata zvinenge zvichibuda ipapo mutambire. Saka ngaichienda hanzi bhuku iri taakumborimisa zvamamitaurwa zve hanzi bhuku iri pakaamendwa paya pari kuonekwa pakaamendwa handiti zvatiri kufungwa isu hatisi kuchawirirana nazvo sedare handiti nokuti zvakazoitika zvisina kuguta dare pakudzokera nopanzi taakudzokera kunyaya pakanzi imimi mati munhu anomirira bheri ari kumirira apa murume wenyu handiti saka imimi chakaita kuti munotora mari neshuka nechii muchipuwa muchichengeta maizvipirwa pakudii? Handina kutora mari, ndakapiwa mari kuti ndinope vazifani. Makapuwa nani? Nebheriaka? Zvinova zvamaiwirirana kuti imi munogona kupuwa munopa vazifani. Zvinova zvakusumudzai nhasi imimi kuti mubve futi kumba handiti muchiuya kudare kumirira kuti zita ravazifambi. Musarambezve nekuti imimi pamanzi pakanzi zita renyu razifambika inini handisi ndau yakumirira. Inini handisi ndau yakumirira. Chaita kuti musumuke imimi murume wenyu. Chii chakusumudzai? Ndakaona Samuel nezita rangu. Ehe, hatisi kuramba. Tuti Samuel rezita renyu, zita renyu parakapindira. Ini ndogona kutopa dare sandatobvunzawo. Imimi maitopuwa mari muchinosvitsa kuna vazifambi. Saka imimi ndimune umbo wekuti mari yainosvika kuna vazifambi, shuga yakanosvika kuna vazifambi, vazifambi vanogona kutaura nawo zvoona. Saka ava sevakadziwo vari mubheria sekutaura kwavari kuita sevakadzi kuti vadeedze umwe murume zvinovaremera. Saka semukadzi uya aizoya nezvinhu iya ndo vatiri bweta tiende kupi? Vanyora here kuti vabvuma kuti vakapuwa zvese mari neraisi nedzishuga kuti vanopa vazifambi. Kuti vape vazifambi vati ehe zviwa ndakapuwa. Hatikuida wakapuwa uzi vanopa vazifambi. Ndo zvavari kuda. Ndo zvavari kuda. Nekuti nhasi dai vanga vauya vakabata mari yedare vachiti ndatumwa navazifambi ndikubhadhira futi mari yedare hatairamba handiti mukadzi wacho semukadzi aingopuwa futi zviro sekutaura kwati totoita kutoshinga kutaura naava kureva kuti vatori nechekuita mubheria vane zvavaitogashira vaitopuwa varitoramba kuti paitonyorwa mutemo nehandisipo vaikwanirei vaidiwa papi apa painyorwa mutemo kana vanga vasina chekuita. Saka kutovepo kutotaura kuti hazvisizvoka kureva kuti vari kutoziva zvaiva pai zvaiva mutemo kureva kuti varimo mubheria. Ndo pari kuita kuti sapoti yekuti zvirikutaurwa neavawo kuti isusu sevarume takati vakadzi ndo mamembers zviri kubuda kutsigirwa neava pekuti ndaivepo painyorwa zvinhu izvi zvatina kuzvinyora handiti ani munhu ngatibatana ngatidzwana nemwe tiri kuti imimi matsikidzira kuti inini painyorwa izvi apa pakanyorwa kuti varume vanozodai vakadzi vanodai so izvi hazvipo nekuti maivepo painyorwa maitotaura zvaida kunyorwa imimi handiti maizvitaura muri pachii zvaitaura maitaura muri pachii zvainyorwa izvi zvese zvimaidiwapo pakudii pakutumwa mukatumwa futotora mari kureva kuti mune chekuita kubheria kupuhwa mari yekunosvitsa kureva kuti mune chekuita mubheria ndo chine chekuita mubheria chamasungirwa kudare rino. Imimi kana muchizosvotorwa mubheria munotosvotorwa dai matoya nemurume muchiti zita riri rinofanira kupinda ndere ava imi maziva kuti vakasungisa ibheria but mavasiya ari muzita racho maita sei? Inini ndauya ndakamirira kuti ndini ndakasungwa. Makasungwa nei? Nebheriaka. Bheria yamunoziva imi kuti inini ndangosungwa hangu but ane chekuita murume wangu. Sei murume wenyu asina kuvhunduka mukadzi wangu anogosungwa ndiye ari mubheria here obva auya mauya naye? Imi mauya mega kungozvimirira kuti chiregai ndichienda ndinonzwa. Vari kupi? Ehe, saka imimi manje nyanga vari kurefu uye zvine zvine mwedzi mingani usingaendi kubheria imimi murume haachakupi mari aiwa akanzwa kuti matsiriya hanzi 3 months hamusi kurova ba kana kuti matwa nemubheria pane vane mwedzi mingani ngavataure vega yavamai ngavataure vega vane mingani vane mwedzi mingani maiwa ivo vacho vane mwedzi mingani
wapenyu here wese wamwe wanongoregedza munhu wani kana ti wachidaire kana pasina nyaya yemapomera awasingauyi nekuti kana iri miri hamufaniri kumutera kana yenyu ino makataurirana wapo kuti mwedzi mingani hakuri 3 months. Saka mamusungisa ane mwedzi mingani 3 months. iwe vari kuti tuwa January, February, March. January andita kandopa makatora mari. pamwe pacho vakaitora majanuary saka mukatora january noti january february march mwedzi watora nekuti april takatomubhadhara aiwa handiti akatora january anofana kuzouya nemari yakubereka next January musi wa 1, January musi wa 1, February musi wa 1, March musi wa 1. Ndio zvamunoita. Saka nhasi tiri muna April musi wa 1, musi wa 10. Zafoma. Ani murunzwa zvitwa. Alright, imi muruti chi? Muruti musi wa 1. January musi wa 6 Mudi? Not February. Musi wa 1. Musi wa 6 March. Musi wa nhasi ndiani 6 yacho yakatopfuura vanhu vakatoungana. Imi chimira izvevi, mira izvevi. Tati musi wa 6 uya 6 handi nhasi ndi 10. 6 yakapfuura. Musi wa 6 makashayikwa. Saka 3 months dzakwana. Madzore ngoko. Dzakwana ka? Mari yacho imari. Varikubvunza, vari right. Munoita sei kana munhu akapfuura 3 months? Isusu kana munhu akapfuura 3 months tikange takutoenda pa4 months anenge aine fine. Zvino awa matodzwa wachitaurwa kunzi wakachengeteswa mari yeberia, wakachengeta mari yemabhokisi yekuti kana nhasi tikafirwa tikuda mari yebhokisi, wakachengeta mari yebhokisi avo, wakachengeta shuga dzeberia dzerufu. Ndo zvamanzwa zita ravo ndo zvariri kutaura. Kana pabhuku rebumbiro tinonyora vanhu vanenge vapuhwa mari yemabhokisi paripo papeji ipapo yawakapuhwa nezita ravo kwete remunyora. Saka muri kuti kudiya avabvunzwa saka imari, saka muri kuti kuda kudzoserwa mari yebhokisi nekudzoserwa mari yegrosari redu rawakatora imari 100 US yebhokisi neshuga 8 kgs ne2 kg yerice. Ndo zvakachengetwa neapo. Ndo zvamuti vadzose. Ndo zvandiri kuona. Mazvinzwa? Hamuna mainterest yekuti pane wakachengeteswa. Inini pandine kupokana kwangu ndepekuti apo patakanyora nebhuku ndiyebhurika handizvo zvanga takataura. Ipapo tapfuura tatopasiya ndopada takufamisa tati isu takutaura zvebheriyawo yenyu. Izvi zvirikutaurwa zvanhu zviri kunzi zvamakachengeteswa munowirirana nazvo here kuti makapuhwa kuti muchengeteswe? Inini zveshuga ndakachengeta asi zvemari 100 dollars inawasi. Ini unayo akapuhwa kuti achengete ndiani? Ndiwazipamberi wakatambidzwa kana ndini? Wona zvinoitika mai pauri pamuri kuti pamuda kurinetsa nyuda remari vazifambi vakaya muno vanogona kuti inini hamuna kundipa mari handiti mari makapa mukadzi handiti imi mune masara futi kupi mune masara futi kumba murunzwa here mbuya tati imimi tikati vazifambi vakauya panapa vanoti zvona iwe nini hamuna kupa inini mari makapa mukadzi tobva mukadzi wachari ani mune masara futi kumba ani murona challenge atida saka isu tiri kuti ndopanda kubvunza kuti wazifambi mawasirei handiti tadozama kubata kakona kambi
ikako. Saka tiri kuti imimi manzi makapuwa mari kuti munopa vazifambi, mukapuwa grocery kuti munopa vazifambi, mukapuwa shuga kuti munopa vazifambi kuti vachengete. Saka zvese izvi makachengetesa vazifambi. Ndo zvanzi neava tiri kuda zvinhu zvatakakupai zviya mukanopa henyu vamakapa vazifambi kana chii. Ndo zvanzi tiri kuzvida. Ai, ini ndopandiri kuti isusu titanga tiri Beria sechinhu chimwe chete. Saka ndiye zvamba ngadenzwe zvauye tikunetsika murutaro kurufusa izvi dhure tichavauyire itei kumananga amana nekuti pari kuti nyaya iri pachena ndipe kuti imimi handimeni makachengeteswa marasiakanopuwa wazifambi handiti ndizvo ndo zvamungadai mangobvuma kuti zvesho mari ndini ndakapuwa ndosaka vanhu veBeria vauya kwamuri imimi chamungatogona kutongotara kuBeria ndichokoti anopa mari yaye ndandakamutongoishandisa ndichazokupani kwete kuti ina wazifambi vazifambi vacho ngavatouya padhuze. Kunzi vamudare ba handiti nyaya iripo ndeyekuti ava vari vatosekondwa zviri ngoita vanhu vari kuvari kusekondwa vapi avo havanonzi vari mudare ba handimunonzwa vazifambi nyaya yamadedzerwa munomu avo ndivadzimai venyu munovaziva pari kunzi zvoni vadzimai venyu ava vakapuhwa mari yeBurial $100 vakapuhwa shuga nerice kuti vauye vape imimi zita renyu ndo raonekwa riri kunoku. Saka vari kuitinisa shuwa ndakapuhwa rice neshuga ndinazvo asi mari ndakasvitsa kuna vazifambi. Saka ava Beria iri kuti zvoni tarichidawo zvinhu izvo bosi time yedu yatakatarisirana kuti tinofanira kunge tichifamba tese tichionana 3 months dzakwana. Saka zvatakawirirana zvacho ndo zvatiritarisira kuti zvichiuya. Mubvunzo uri papi? I'm sorry. Mubvunzo uri kuti mubvunzo isusu patiri isusu tinongoti avo vanogona nguva iri vari kufanira kutotaura avo ndashaisha kutaura avo vari kunzi neBeria ndo vakasungiswa neBeria nokuti Beria rakapa avo mari neshuga nerice handiti. Saka Beria rakasunga avo ndo rakapa avo ndo vazoti ini ndakangopuhwa ndainosvitsa kuna vazifambi avo ndo vari kuti ndaipuhwa zvinhu zvasi ndainosvitsa kunani. Saka vari kutaridza kuti avo ivo vari kutiti zvinhu zvese zviri kuna vazifambi noti vazifambi havapo. Saka pazitariswa kuti vazifambi varipi varipo zvatsaiwa zvikana vazifambi varipo zvanakazve vazifambi imi chitaurirai vazifambi vanzi neBeria toda zvinhu zviyazvo zvamakapuhwa chitaurirai vazifambi kuti zvinhu zviya zvaakudiwa neBeria. Ai pamusoro inini ndiri kudzokazve pabumburere musavadarumirai taurai pabumburere remutemo isusu muna January musi wa6 takange tati inini nawamwene wedu ngatipatsanuranei Beria handiti hatisi kuwirirana mukutaura vanhu vachibva vati hazviti ndopakazobuda kwekuzonyorwa nebhopendi yebhureki kuti musati muzve mirai afambe pekuzonyorwa nebhopendi yebhureki kuti imimi zvamuri kubuda saka muri kubuda musina chinhu tikati nemhaka yei zvakutiri kubuda tisina chinhu kupatsanurana tisataura zvokuti kupatsanura nekuti hatisi kunzwanana mukutaura nemhaka yei mati hatibude tisina chinhu zvikanzi izvoni kana munhu akabuda Beria anobuda asina chinhu tikati isusu handina kubuda Beria apo tapanga bosi ipapo line rotariti haripo isusu patiri tiri kuti Beria yamakauya nayo mukadhindisa kwamambo isina paya patadzima tati isu hatisi kuzviziva sekuti ndoko akadhindwa pamakanyora peblue papa maiwirirana handiti mukauya kwamambo makakwana mukadhindisa handiti tiri kuti isusu muchingori Beria bozi hamuna kudzoka kwamambo kuti Beria riya raputsika tinongoziva kuti Beria redu ichi ririko kune Beria riya riri kuko handiti harina munhu abuda harina vanhu vasiri kuwirirana bozi kana vanhu vasiri kuwirirana vanodzoka kuya kwavakadhindisirana futi chi mutemo handiti.
Saka imi musati madzoka isu tiri kuti muchiri burial 1. Saka tiri kuti ava vamwe venyu vari kuti mazuva enyu ekuuya kuburial apfuuridza. Isu tinoti kana munhu akapfuuridza kana aine zvinhu zvainazvo anotidzosera zvinhu zvakachengetedzwa. Saka imi mamanzi makachengeta zvinhu izvi. Ndozvamuri kunzi zvo ndichitidzoserai. Ndozvamabva mati imimi mari zvimwe ndinazvo asi mari inani ina vazifambi. Handiti? Saka tiri kuti vazifambi zvavo zvichivaudza kuti mazifambi mari iya iri kudiwa. Yatakanzi tichengetei burial ratira kuda mari nguva yedu yapfuura. Chete dare rese ndozvaramirira. Ndipo kati. I'm sorry. Isu tanga tiri member yedu. Asi musandidaidzire kuti mundibate nepamwe pekunditsvetera. Ndikupindura zvamandibvunza nekuti handisi mudari. Isu tanga tiri member yedu. Iti ini. Oh, maamese manje akuti. Aiwa. Tiri pekuti mandidaidzira adzimai. Yes. Asi ndini ndandiri mberi. Handiti. Munyaya akatumwa kundoroora haasi muridzi wemukadzi. Zvakanaka. Handiti. Saka ndakatoshamisika mukadzi wangu ari kusungirwa nyaya yeburial. Ndizvo chete zvandati ndipindure. Zvimwe zvese zvakutaurika asati ndakupindura. Wachandidaidza kuburial. Weburial wachandisungisa. Takagashidza mari. Haasi muridzi wemukadzi. Pamusoro munyaya. Muri right, tatomira pari kuda kupindura. Pamusoro pane patati sina kuerenga. Handiti tataura kuti burial yedu wakadzi ndo wanenge wari muburial, varume vanotibatsira. Tichipanana mari mukati meburial yedu isu. Hatipi munhu anondochengeta mari yemabhokisi kupa murume. Tinopanana kuwakadzi. Zvakafanana neipapa apa vanhu vane mari dzedu dzemabhokisi. Miss Elo Mhiripiri. Mirai. Ndiri chakashata. Mukaenda kuti manje kushanda ashanda. Zitara kanyorwa ndere Manoerika besa ndobhuza kanyorwa mberiya ndere Zvemari ndeishi. Mirai panotorwa nawo ta. Members eberiya. Makanyora kuti Richard Sifambi. Saka nyaya yenyu haibudiba kuti musungawo kwese kuti ngatenderera nedu. Imi mukataura nyaya yakachingototaura kuti Richard watipe mari yedu. Because mukataura nambuya ava zvochikwari kana kana kuti akati hambudiririba. Because bopendi kana akangonyora kuti ndiki ndiye ari muberiya. Ndiye atori. Ngazvimira mumhepo kuti taikuita vakadzi vanosapotwa muchitaura mungamwe wacho. Nemuchiwirirana vanhu vanazopesana manje. Vanhu vachayasa mutemo. Bozi nyaya kutoitika apa ndeyekuti ava vazoonekera. Sedare rekuti rinoziya ava. Iri dare rekumusha. Dare rechirungu ratosiyana nani? Nava. Chigarisano ichi. Chekuti burial mune makaita vanhu vanogarisana. Ani muri kuona. Saka chadedza vazifambi mudare muno. Kuchinzwe. Ani muri kuona. Saka muri kunzwa iwo zvataitaura zviya kuti mukadzi mangwana vazifambi vanouya vorambira mukadzi. Saka taita lucky nhasi isusu sevanhu vanogarisana. Vazifambi vatijekesere kuti mari yekuburial zveshuwa yamakati mukadzi wenyu apuwe yakasvika here nhasi. Kana zvizonzi zvizoita rimwe dare kana zvizoitawo zvimwe zvinhu zvinozodi hazvo zvinozoitika. Asi nhasi tatombonzwa kuti ava mukadzi uyu mari akanosvitsa here kuna vazifambi vasati vatomboenda kumba. Ndo zvatava kutomboda bhozi tiri vagarisani. Asi dai tari tiri vagarisani tatoti aiwa imi muchimbonosungisa izifambi. Saka chitotibatsirai bhozi tiri vagarisani tiri kutoshupika neburial remusha medu ratiri kuisira zvidhindo kuti mangwana toisa here kana torega. Chimbotipfuudza yapa. Saka ndati moyo kana pasina henyu zvimwe zvinoda kutaurika. Munyaya haasi muridzi wemukadzi. Sure. Mukadzi wangu ndeuyu. Handiti. Ndofunga. Ipapo mataura. But tinoda kuti tibatsirane vazifambi. Patinoda kuti mutibatsire. Muchadaidzwa kudare moyo. Tinyatsobatsirana. Izwa vazifambi kurerutsira dare. Unoona dare neri nderako. Handiti. Asi kana usingaridi unoenda kwauda kuenda. Asi kana uchirida saka ndauya unova open yekuti inini hana kusungwa. Muridzi wedare weburial ndini. Handiti. Ava taitovatuma vachinotimirira kumaburial. Asi ndini muridzi. Handiti. Zvese zviri kutaurwa zvekunzi zviriko zveshuwa ini ndini ndinazvo. Handiti. Zvakasvitsa. Kuti chatava kuziva ndekuti yakasvika here. Kuti mangwana muchauya imimi moti ava havana kusvitsa mari. Kuti chawana ava tinovashaya. Ndinouya navo. Vanenge vari. Ko vakashayika.
awasheka. Aiwa. But wazifambika. Mwezi wakuti initi muonera ndani. Wazifambika ngobvuka. Inini ndichiona ndinoona fanika uri simple. Ukungoti makatambidzwa here. Chete ndio mvunzo uripo. Wakanaka hongu moyo mvunzo. Asi pamhinduro unonoshata. Mvunzo kunaka wakanaka. Asi mhinduro ichabuda mumuromo mangu inogona kuzoshata. Ini ndisi mudare. Handisi mudare bai. Ndanziita kudaidza kutinzi kuti muri murume here wamaya. Hazvina kunzi kuti tinzwe kuti muri murume wamaya. Hanzi tinoda kuti tinzwe kuti makapuwa shona moyo. Shona yatinditaura moyo. Ini shona yo. Naziya munhu zifambi unoziyaka nairi nyaka yandabata vanhu varoda kuziva kuti mari yavakatambidza ava yakasvika uku. Kana yakasvika uku yakasvika neproper way here kuti mari iri uku zvinoda kuziva dare ravo havasi kugutsikana. Saka napapa majezo ndiri ndatoona kudhuze mari haina kusvika kunavo pane zviri kuitika. Zvinotyise kuti mari yakasvika wotomira iri kuno hongu mari iri kuno muchienda panyaya yekuti mari yakudiwa sezvamuri kuda kuti mari yedu hatisi kuiona. yatokuna avava kuti mazvinzwa here zviri kutaurwa nazifambi ari kuti zvoni uyo munhu aiuya anga ari munyanya muridzi wedare ndini handi mazvinzwisa. Saka imimi makasungisa ava havana nyaya bavo. Zvinhu zvese zvamaivapa zvaisvika kwandiri ndinazvo handiti vabva vatomira moti maakuti kudii. Ndosaka tauya kwamuri katichitaura kuti takuidawo mari. Isusu ava vari kutinyisa pekuti zvona kuti handisi mudare. Mushinda mazifambi tainga zvinhu zviya zvatakawirira muzvakaona kuti kudii wati hunhu zvakasvira. Sawa kuti ndisunge. Handi mazvinzwisa. Ndikida burial handi mazvinzwisisa. Kuti vazifamba vari kuti chi? Vari kuti handisi mudare. Ndio kana kuzotadza kupindura asi ndisiri pai hangu mudare. Ende isu hatina simba. Hanzi mari yakasvika. Saka kana mabatogumirwa apa zvakutoti mai vanga vasina kodzero yekuuya iye zvino musati mauya aiwa vanga vaine kodzero mumwe musi wadaro ava mai avakapuhwa mari avakanyatsonzi saka ndo yanga ichiteerwa. Saka ava vatati chiramba takavabata saka varinunurwa nemurume wati aiwazve wamakatosunga yenyu kuti makapa mari akasvitsa. Saka uyo kana akasvitsa mari yake yapera kanyaya uyu mukadzi uyu yake yapera. Saka yakutoda kuti bheri yaende kubva. Iya kumemba mai. Hanzi handi ava hasi memba. Saka maakutombodzokera kumako aiwa pabhuku mai. Bhuku rapo mai. Zita riya ravataura kuti pazita maonani. Handivati zita maonani. Atikubvunza webheri. Aiwa ava moyo wabidi hanzi kwasabu makamboenda kwai kuna sabu poindi iri kunzi nevanhu havasabhuku hakuna moyo rega indi kubatsirei. Poindi iri kunzi nevava vasabhuku hakuna vari kureva kuti masabhuku akagadzwa izvino hapana ati ane dare. Hazvizive kuti vari kushora chii masabhuku aripo. Kufa kwakaita sabhuku mhiripiri haapo masabhuku hapasati pane havasati vaane dare. Havasati vashumira. Saka vaienda kupi? Muona pani apa mari ichito inohiwa. Ndikiona ina kushata asi ndikona pane nyaya dai ndo pane kudzosa bhuku wangu. Sabhuku ndine nyangu ina vanhu varikona vari panapa yakadai. Muri kungatenzanisawo here nyaya iyi? Aiwa musatangwani pindura ndingotaura chete nhau kuti payakaibhari pamusoro kuti izvo zvinoita futi kana ndiine kuti ndine paimba ndine pana zata umwe wangu zata una ndine nyaya ndinayo yakadai ikandenzanisawo here ndinoenzaniswa. Atiane moti emi muri atiane moti era anotsvaga vari side
Haya, ini ndikuona kuti zvamabatsirwa burial, pane chinhu chamabatsirwa burial, pane chinhu chamabatsirwa pavanhu vamakasungisa vese, pavanhu vamakasungisa vese. Kana makasungisa vakadzi sezvamakaita zviyazvi, sezvamamaita, makutoona kuti pane era. Anditika makutonogadzirisa kusunga vanhu venyu. Motanga maerenga ndirikirei. Ipapa pane zvimwe zvamatodzidza. Kana vane maburial vatori munomo vane maburial futi akadaro, makutoziva kuti zvakanaka but zvakadii munhu anoshanduka. Tichifunga tiri paukama but hatisi pai. Saka chigadzirisa nyaya yenyu iyi mene kuti maapano. Zvirimwe here muno mudunhu rekwachiduku kuti kana sabhuku munogona kuenda kuna umwe sabhuku achigadzirisa nyaya dzisiri dzemubhuku rake. Ndakanzwa kuti makona atonga nyaya dzangu dzinokona kundotendera. Kana kuti sabhuku mbaimbai angatongerwe nyaya yake namhiripiri. Hakuna mtemi, musabatanizira hivi. Sabhuku wako ndiye anomerera munhu wake. Kuti pane pazvakaita. Yakuona pekuti tipfuure, ngatichipfuura iyi. Nyaya yomanje ambuya ava vatobudiswa. Anditi burial maonera ndiri kuita inini ine mutauro uri mukati mayo. Anditi wezi mutonza kuti kune vamwe vasina kuya, kuna vamwe wadii. Mukanzwa zifamba achipinda ati handisi mudare. Asi vaitoshinga kutuma mukadzi wake kuti adi aendo asatoti airo kumutuma munyaya nechichimanzwa chona yaitaurwa here. Saka kuti iye ndiye anoda chipinda, ndiye ane zvekutaura. Asi varikudaro arikutowana mukana wekutoti nevamwe vasipo vaya vanogara pasi vanyatsogadzira nyatsoona toita sei. Animokona. Saka ava vanofanira kutozivawo kuti vatori nechekutaura. Saka ndo chavachada kuti vakuya kudare vauye vachinatsoziva kuti zvakamira sei. Wamakasunga kana makasunga munhu akanosungwa uko kana ari ane zita rapa ane mhosva kudare rekurovha kudare. Anditi asi kana ari munhu wamakasunga akaita semukadzi wazifamba asina kuya kudare, anoti inini anokurambira kana takatoya kuno kuti makazodii anotaurawo zvaanotaura. Asi ava nekuti makavapa mari ava ndo pamawabatira kuti ndo wamakasvitsa ende maapuruvwa kuti vakanosvitsa. Asi ava vati inini handisi mudare, handina kupinda mudare, ndogona kutadza kutaura asi handisi hangu mudare. Saka zviri kuti ava vari kuti mimi muwapinze mudare ava vane zita riri kubhuku. Nyaya yacho yese asi nyaya iyi kune burial rabuda muburial. Handiti matoona kuti vanhu vari kuti wandira hatisi kuwirirana. Burial renyu rakabuda muburial. Saka tiri kunetseka ne iyo yemanje kwenyu ava wachitanga kutaura watotaura burial kana rabuda rine pamunouya nemanenge tichisaina tinoerenga toti iwewe erenga tozosaina kuti burial rainenge rakanaka, mutemo urimo muri kuwirirana. Burial renyu rinotendera here kuti imwe itsemuke nepakati kana nepatatu period yetime isati yakwana. So sei musiri kubudisa nyaya dzenyu dzamuri burial renyu rani makore mwedzi mingani? 3 months. Rinotenderwa rakatotenderwa mwedzi yakwana risati ravika munhu karinotenderwa rinotenderwa. Ndoda kupindura 3 months haisati yavika. Ndoda kupindura iwo wati hausi muburial. Hadzi handisi mudare. Aiwa asi uri muburial. Ripi pane 2 abuda. Ndakune rangu nyo idzva. Ndo pane nyaya. Mungamugone
uyo ari kutosapota bherial rake ravakapinda ravakatanga before 3 months vatova nerimwe bherial. Mira ikatitaura kana itori nyaya tingaswere pasina nyaya sabata yakopachinimuzie ini ndiri kuona kuti bherial ringe harina kubuda zvakanaka mubherial rekare ndo pane mitauro ende kana musati mapindwa mudare gadzirai mutema hautenderi zviri pachena makatsvakirwa mhosva inonyura nayo pamusoro ipapo mutemo wedu hautauri zvebheria kubuda kwevanhu ngavaverenge panoda mutemo wanawo sakani haukamu kuti imi muri mubheria remwe chete remadzimai enyu rabuda rarimo. Saka ndazoti hangu pamwe makandirerutsira here kuti handizopari mhosva makandirerutsira here kuti handizopari mhosva pamhinduro. Aiwa kana ndingoita zvinhu zvese funga kuti handizopara mhosva. Aiwa nekuti ini mango ndaizowo ndingozvifambira saka ndati aiwa tanzwa vanhu vachitaura nyaya muno isingabudi musoro takati zvifambiwa muri kundita tokuona varioneka sereti zvifambiwa muri kuda zvakanzi akaenda kunhamo ini ndatokuona uri ndobenenda wangara takati uyo asiye zvifambiwa muri ukabva kunhamo ukasvika pamba mai waenda pakati ndowagashira ndizvo ndozvawadaidzirwa kuti nyaya ipere saka noona kuonekwa kwako kwatobatsira. Inini mafungiro angu andinoita ndeyekuti imimi kana mafunga kuti maakubuda kuti mutange imwe bheria paine zvamatadza kuita nevavo maisafanira kunge makatora mari dzekubheria iri moenda nadzo uku. Indinoona fanika kuti maifanira kusiya zvekuku mondotanga zvenyu zvinyowani because mari yamakatora imimi ndeyebandanyedje burial society ndo yamakaenda nayo renyu imimi rinonzi chii gungurwa murikuona zvavakaita matora zvinhu pamusoro iyi moyo aiwa taurei makasiya saka pamwe pacho unozoona kuti saka vanhu vamhanya kuuya kuno nekuti pamwe pacho sapoti inogona kuwanika pamwe ichishaika. Tiri kuti isusu inini ndiri founder webheria hana kujoina bheria kwandanga ndiri kwavari iwo wakasara kubheria ikoko wane mari yawainayo wakakwereta kubheria handitika isu hatisati taibvunza ende pamwe pacho tinofanira kuiziva nekuti inini chandaibvisira mari mubheria kuwigwa kana ndisati ndawigwa handifaniri kusiya mari yangu kana handisina kuwigwa handisii mari yangu handina kuita kufanika somunhu ajoina kunyaradzo nyaradzo yanga ingoripo makore ayo hatihazive payakatanga kubva ndanojoina kubva ndapiwa mutemo unonzi ukasabhadhara mwedzi yakati unobuda bheria handitika right. Bheria yatakatanga isusu haina bamutemo wekuti nekuti ini ndotadza kuwirirana nezviri kuitwa nevatungamiri varimo ndofiramo ndinobuda ndotanga zvimwe asi mari yangu nekuda kwokuti handisati ndawigwa bheria iyi tiri kufomera kuunganidza mari dzekuwigana hawana mari yavo yeko yavari kuti mari yavo sekunge ndiri kana kuti ndiri outsider borrower ini ndandiri member mubheria imomo saka zvingadai zviri kutaurika pamwe pacho ndopatamboti pai muchazoti takukanganisa kutaura ndezvekuti wangadai tiri kutoti ngatiunganidzanei mari todivhaidhana munhu ega ega adzorerwe mari yake acontribute handisii mari yekuigwa kwangu hakuna mutemo wakadaro hausi mutemo ende hapana chinonzi mutemo kuti pane zvatakanyora nekuti ipfungwa dzataipanana asi makanyora constitution
haisi constitution zvibvumirano constitution mamoyo ndopatamboti pepe muchazoti munhu ane nharo kana zvibvumirano kuti zvinotendera moyo munhu ane marights ndikaona kuti kuri kurwadza ndinochinja beria asi handisii pane mari yangu nekuti handisati ndambowigirwa kana mwana kana mukadzi kana inini imari yangu yekuzvuika kana tida kutora kuti hatina ukama hatitatsanimesa hatina basa nezvinofunga uyu neuyu zvakutora ndozvechokwadi zvinondoshanda asi kaiita zvemusha zvekuti ita zvinhu zvemusha meirano ipa zvinoramba kushanda nekuti teti vose tibatsirani sekuziyana paukama kuti kana wadai kana wabuda kubuda unotaura chibvumirano kuti takaita chibvumirano takabvumirana zvinongangoshanda zvakadaro asi kana vakaita zvekuti noita kutoita zvekutemu hatinazvakutora zvinhu zvichokwadi vanoramba nemari havanombovagona kuvatorera mari avaoana kana wakuita zvautora wotodaro maona ini pandaniita kuti nditaure nyaya kuti uya hauna kunyorwa nemazvo zifambi beria yeyo tikamubvunza kuti abvete anotitaurira here toerengesa zifambi ari kumirira beria yeyo zifambi mira ari kubvunza zifambi mambo uyu munhu uyu manje zvarutaura ikoyo vanhu varuradza maemotions akashata chinhu chinoitika vanhu vachigara munzvimbo semanyorwo wakaitwa beria rekutanga riyayo ava vaiva matsotsa nekuti vakaregera mitemo imwe vasingaiisimo vachiziva kuti ndo yavachabuda napo saka ezvinoizvi vapaona manje kuti zvaakuita tibude vabva vabuda nepavasina kunyora vasina kutonyora mutemo wacho ndiwo ivava anazifamba ndo matsotsa saka vanhu vese vane mabheri avo zvakaita aya haadhindwi bani haamiririrwa ini handina kuigwa ende handina kana mwana akawika zvino kuti uri kushuwira rufumba mavo kana itaura izvozvo statement iyoyoka usawanzoitaura moyo ichocho chidzidzo chamwana kuti inini bheri yawo ika hongu zvibvumirano zvinoizvi asi hawatarisisi nekuverengera maningi kuti tanyora nemazvo here anani isuwe bheria wacho iwe waiwe mambo wakati ugadzirisa mutemo wacho mambo takatouda kuta beria ore ava vanyowani beria onyowani rakadhindwa beria ore ava nyowani haridhindwe iri beria onyowani iri harizodhindwe bai iri beria ori haridhindwe kana rakadhindwa rakaita era hatirizivi hachisi chidzodzi moyo kana kodzero dzemunhu kana kuti mutemo chaiwo uchitaurwa zvinoita seuri kudzvanyirira wanhu ndizvozvo mutemo chaiwo kana uri kutaurwa inini mwana wangu mukadzi wangu takati toda kuigwa neberia beria iyoyo haina atawigwa ndiri kusiya mari yandakacontributa for more than 10 years mungazviite moyo mutemo unosapotwa nemutemo upi mutemo uri kutimbo hauverengwe mutemo zvikutaurwa nemurume we kana mandibata zvandataura ndati murume we kana aine beria raainaro ushu musazorife makaridhinda munotarisa mazita mukangona rinazifambi kana ndiri mupenyu musaridhinde kana rakatouya makaridhinda harisi redu ngariyesurwe because chinonzi beria vanorongwa mumamisha munomu ndiye vanhu vagarisana vanonzwanana kana paine pavarida kuamenda vanoamenda vouya futi kwamambo voamenderwa zvakadii
zvakanaka but kana chakuita chitsotsi chekuti ndikaona pasara point yekubuda nayo ndosiya yakadaro ndorega kuiraiza ndozobuda neiyoyo ndonyisa vanhu vaya kuda kunyisa nevanhu vaya nepoint iyoyoyo munhu yetomusapota tichiti ari right tirisingagoni kutungamirira community bheria iroro riri kumuka racho nezvawakaita hazviri munzvimbo macho nevanorijoina vacho vese hazviri komendwe munzvimbo mapamusoro imambo isi taisingatotarisire kubuda tatisina kana uningi yekubuda intention yekubuda aisiane pane imwe nyaya iyi ngatisiye iyi paitwe zvimwe inoita nyaya yekutongwa ngaipinda izvimire katite nyaya yake atisi mudare moyo moyo hanzi hatisi mudare handiti hanzi hatisi mudare saka tikutaura nemunhu asiri mudare handiti dare ngaripere but kana ava mukaona zifambi auya nezita reburial musazofe makaridhindana moyo ushu hazviite because burial ravakagadzira gore rese vakadhindisa mambo zviri pabheria handiti vakasiya umwe mutemo waruziva vachada kubuda nawo munhu yeye mumuchengeta muti munzvimbo menyu mune munhu ari right hakuna zvakadaro moyo hakuna moyo pamusoro aingapera nyaya iyi ipedzei mamoyo vanhu vabudawe hanzi pane imwe nyaya iko pane zviripa aiwa iyi ngaibude kana tisina nyaya yakatika tina nyaya yaka iyi ngaisi